What's happening, my friends and family? What's going on? What's going on? What's going on? Anyway, I just wanted to check out. Try to focus on the right things, especially these days that things are really, really bad back home, and I'm not happy at all. I'm not even happy at all. I'm even annoyed. The collapse of the gold-backed currency. You see, we are kind of tired of trial and errors. That's the people that have been given authority to make decisions about young people's lives they constantly repeat things that never worked, repeatedly makes the same mistakes that your predecessors made. If there is no sustainability in terms of the economy, your currency will never work. If there is no confidence from the people of Zimbabwe for your currency, it will never work. There was a point in Zimbabwe where money was being advertised. It's the only country in the world that actually advertised money to tell people, please shandisai mari. Zimbabwe is the only country in the world that advertised money on TV, where people would go actually on TV for an advert to tell people to use money. That's when you see that this is a collapse. Not only a collapse of the economy, but a collapse of individuals that have been entrusted with certain responsibilities. They do a trial and error. Sorry guys, I'm cooking. So potango yangu nitamani. Yangu ya kutocha poto yangu ni mwari. Rega nimbobati dzakaraisa. So guys, I'm actually cooking on. Every day, sometimes we can't afford these things. So today I'm cooking. I'm actually cooking. So here's what I'm saying, guys. If we don't exercise certain habits when it comes to our economy, things are not going to work. We have power to make people pay. We have what do you call them? Not machi. Dual citizens. They are coming to Zimbabwe. They are opening businesses. Very, very easy. They are getting passports. They are getting IDs. Very, very easy. A number of Chinese people right now in Zimbabwe have passports, have IDs. The reason for this, you see, this conversation that we are engaging in Panapa. This conversation that we are engaging in Panapa. I see conversation, kwanska ku graspka ne ka boyfriend kako ke 30 cents. Conversation ya tundi da Panapa ka boyfriend kako kari kufunga nyaya dzana anonzanani vekwamtukudza. These conversations you are not chirungu chacho chandoda kutaura ipapa kapa chinogona kunge chatonditizawo, but you are not properly equipped to get into this conversation. Ukutotyawo hausi kutonzwisisa kuti kutaura nezvei. But here's what I'm saying. Gold has been rising ever since the ZiG was said to be backed by gold. Ever since Pakan's ZiG rebacked by gold, gold has been rising. Hapana gold rakadona. If you know pakanapana no trader out there, you know that gold rakadona. You know it. You know it that gold ariskumbo ita zvinhu weird. But then isusu tine currency yatiri kuti iri backed by the same gold risiri kudona. But tine currency yekuti izvezvi rate yachona isikana kutaurika.
This is a collapse of people that we have entrusted with power. Oona basa waitwa governor waitwa president atokutrustao waya pamberi pevanhu wota decisions akadhakwa kudai soiwa yaya. As everybody is crying, amana poto ikai inogona kutondivhiringa mona ndiri kubika guys. Yemikai stove yachanga toita ready. Isusu futi tinozoziva here kubika unobikira pa 6. Izvo ndanga ndakabatidza ndandichibikira pa 6. Ndandichibika kampunga chichichichi zvino ndakaisa pa 6 zvino kampunga kai. So here's what I'm saying, guys. Ndiri kuti kune maconversations anoda kungotiwo vana vadiki vakaita sesu tingonzi totamirawo pamberi tichizvitaura. Hazvisi kumeka sense. Ana mushaya vanhu anani vari in power in terms of our economy. There is no confidence in the people of Zimbabwe. You can never ever make people use money. You listen to me. We most of us stay in countries where money works. You are not told. People don't force you to use it. You just start paying when the things are right. If your policies work, you don't have to force people to make use of money. You don't have to introduce ways of beating people so that they use money. How do you even come to nemadirwa inoitwaya netupfambi twatinato muZimbabwe mugotoita kokumanikidza shuwa twato kuti shandisai mari kani tati shandisai mari kani tokumbirawo kuti mushandise nemadirwa iri kuitwa nematamburiro aita vana veZimbabwe mugotoita vekufosa zvekuti mutonoinfosa kutonotsvaga masoja kuti rovai vanhu vashandise mari. Shuwa here shuwa tasvika pa hinda pfungwa dzenyu dzisiri kuona kuti zvamuri kuita mapolicies enyu, the economy, people have no trust in whatsoever, you have no confidence in whatsoever decisions that you are making. You cannot tell people that you are backing a currency with gold and then it fails when gold is going up. It has no sense. It's stupid. It's idiotic. You cannot come to individuals. The problem is we have young people that are focusing on nyaya dezaka zenge. Itsoto pfungwa dzako dzinoita kuti uswere izvo zvikakazara kamusoro kako kari kuswera kumhanyidzana nenyaya dzana dhezi. Tine zigi risiri kushanda. We have an economy that is about to collapse when shops are closing every day. Incompetence in the RBZ. Incompetence in the finance ministry. We have no young people there. We have no people that are well up there who can stand up and talk about these things. We don't have. We just have idiots that goes around, running around near the snabasares. Chemadodi chinedumbu rakazara madodi chazotenga just to make you kuti mungo chingotrenda pa internet muchitaure ndaye kuti changa chanyarira zvino. Listen to me, this is a problem that all of these idiots that you have in the country they have a problem of I don't know kuti ndio yavanoti inferiority complex here kana kuti andinatsonzwisisa pane mawedzi achona ariko anonga kutoda vanenge vakati fundei kundipfuura, but they want to be acknowledged. Kana vakuita sevakunodzima zviya vana vachataura nezvavo, they create certain situations kuti mungovataura chete. Izvo hazvinei nekuti vaitei, ingokungonzwa kuda kutaurwa. Unoziva zvazvinoita, unoona zvinoita ukange pakutoita problem panapa. Inina ungati ndakufonera kaona udaira ka, then tozokuona wakujoina malive haya. Anyway, let's continue. Inzwa izvo ndiri kutaura.
if we have certain individuals in power and then they are not thoroughly 100% wanting to make the lives of Zimbabweans work, we are having problems whereby we have a treasury department, we have a ministry of trade and welfare of Zimbabweans that does not help the SMEs to start businesses. Young people are starting businesses, and it's very, very difficult to even start a business as a young person in Zimbabwe, because you are being told, I'll tell you this, hakuna nyika panyika panapa yakambo advertise mari, hakuna nyika Zimbabwe chete. I remember Biera Cheki raiimbwa pa TV, Biera Cheki kuda kuti vanhu vagoishandisa nematamburiro avaita nemawandiro aita pambi muHarare, nemawandiro aita marombe, mawandiro akaita mugotoita vekutoimbira nziyo kuti shandisai mari, tinokumbira mushandise mari, shandisai mari. Mari haikokwe vanhu kushandisa. Isu vamwe tiriko takatenderera munyika dzakawanda uchipinda imomo unoona vanhu vese vachishandisa mari. Ndandi hakumanikidzwe munhu kushandisa mari, asi kwedu isusu kunyika tinotoita maadvert, pagototsvagwa mapurisa kuti rovai vanhu vashandise mari. Ukotozoone uri finance minister wakagara mumba yako nevana vako, hama dzako dzichitokusiya zveshuwa vanhu vachitoishandisai mari, tokumbira mushandise mari. Iwe uripo ndiwe finance minister uri kutoudza vanhu kuti aiwa, things are going to be okay, chitaura chirungu chisina basa rese, shuwa nematamburiro ataitai mugotoita kuti forsa kutirova kuti hanzi tokumbirawo kuti takukurovai kuti mushandise mari. The same money that you have said that is backed by gold, the gold that is not going down, the gold is rising, the gold that traders are making money from, that same gold is backing your money zig, and yet your zig is failing. Explain the logic to me. Explain the logic in layman's terms. Explain then at the end of the day, there's an idiot that comes and says, people have no confidence in your policies. People have no confidence in any decision that you are making. The government might be going very well, but the Ministry of Finance is bogus, it's rubbish. There is trial and error over and over again. The same Ministry of Finance decided to pay one individual $40 million so that that individual can go and buy paper outside of the country. Whereas we have the Ministry of Trade and Welfare in Zimbabwe, which is supposed to sustain businesses, young businesses, paper industry. You fund the paper industry, you fund these small industries, and then you cry that as Zimbabweans outside of the country they are being treated like, and yet we have idiotic Zimbabweans who are not even asking questions about these certain things. You're just sitting there. There's an idiot there deciding whether you're going to eat bread tomorrow or not. You voted for that idiot. He's going in parliament, he's taking pictures. Parliament. Inda ataregedza marombe zvokuti mabva mapusa shoshwa nyika yese inotrenda ndakuti kune vana 2 vakamistritwa. Aiwa vakabviswa zvikototrenda nyika yese, zvikototrenda ndivo vega vatanga kuabviswa. Zvikototrenda pouya mai yacho yonzaiwa icho chemadhodhi mudumbu icho chakafuta icho chouya chotaenda kazvinge ndazotenga mota yechichi inda makapusa. Can't you see that your attention is being drawn away by things that are useless? We have an economy that is collapsing right now in front of our eyes. It's collapsing. That economy, it's collapsing as we speak. It's collapsing.
Ndipo unoona rimwe dhanda hedizvo zvirakati teshe papa rine WhatsApp business mufoni. Kana idea yebusiness hauna, iwe hauone kuti zviri wrong. Moyo wako hana yako hairove iwe kutoidownloada. Wotoidownloada wotoiona ichitaura kuti name your business wonyora zita rako. Raunonatsoziva kuti zita rako hakuna kumwe kwariri kunze kwechitupa nebirth. Hakuna kumwe kwarinonyorwa zita rako kunze kwepachitupa nebirth. Ndo raunonyora iroro ugotodownloada WhatsApp business. Ko imwe normal washaya normal. Normal haugone kuishandisa iwewe. Business unoidi usina kana idea musoro mako muri business. Hindava uchida kuwesta mari wagara ukutotambura memory hauna unoita WhatsApp mairi. Dzakakwana here. Magroup une 18 magroup maguri uri busy wadaira kuno waenda wanodaira kuno zvazoziko kukoti kwana ningi zvazoziko kona vamai ningi wakazenga mai vadiko wakazi every day wagara uneka 5 MB memory unototambura waitotadza kupasa chikoro uchidzidzwa pakangonyorwa dziri dzishanu pabody musoro wako ugone kucontainer all of that mathematics it couldn't. Nasi uno ndopa wazouya wane WhatsApp matatu GB isiri GB ne business iwe business unoidi hauna kana kwakanyonyorwa zita rako kana one yoko tokubvunza kuti ko address yenyu ndeipi unoita business WhatsApp unoidi iwe usina business unoidi pfungwa dzakazara information unnecessary zvine basa uzive you are not even sober minded every day takarasima nenyaya dzevanhu ukaenda pano kakomenta akabva pano kakomenta akaenda pano kakomenta akabva pano kakomenta every day hina makapusa so izvo zvikananga chirota so unoza unoita saskamu zvokuti unotumirwa email shwashwa yakanzi ndabva kugambia baba wangu wanga vari kinyi saka ndiri kuda mari wotoona richiklika hayo ndokunoita mara unoza uri dhanda head deshenene dutye rumbe pfutseke womunhu unonatsoona kuti apa pfungwa hadzitoshande wega uone kuti uri wrong you're an idiot This is a free advice. I'm telling it to you now. Pese paunoona chikomenta aiwa mira ndiri kubika. Ndinoita ndichibva ndichimunota support yangu. Nasi ansuda zvemateka away, nasi ndiri kuda kuti ngozvibikiro kanyama kangu ndidle zvangu. Inzwa unzwe. What I'm saying is advice yandako kuudzai mufundisi wako iwewe mira ndisati ndaenda paadvice mira ndimbotanga ndakutsanangurira aiwa nyaya dzacho tinoti tikabata kunzungu tobata kunyima iyi advice yandakutokuudza iyi inokwanisa kukurwadza but it's true it's very simple tsvaga mari utore passport ndati tsvaga mari utore passport zvekuti uchaenda kupi uchazodini imbotanga watsvaga mari utore passport kana utori nayo chita unzwe opportunity inouya ukanga wazvisaraunda nevanhu vanokwanisa kukupawo opportunity ukangozvisaraunda nemaromba unoswera unawo aya hapana inzwa inini I'm telling you now tsvaga mari utore passport izvezvi kana zvakatooma tora ka$100 zikakonotora kana iyacho iri kunzi kuita month ingoichengeta urimo mumba changoti kwatara wakabuda wakaenda ukona advice avaidi manje mafundisi enyu anenge achikudzai kuti it will be fine chua mukore uno 2024 unoita mufundisi asinga afford mota anoda kuti imimi muri vatatu muri 50 kudai so muraise mari mumutengere motokari inda uchibhilivha kune munhu ana mwari asinga unoti mwari wake atadza kumupa motikari unoita mufundisi asina kana business kana paanotiwo anobatawo zvapo hapana rombere mufundisi
unokaona kari busy kuda kuriparidza shoko raMwari. Kakapfeka suti idzo dziri kutengeswa nana Shadhaya dzema$30. Unouya pamberi pevanhu shuwa kuzoparidza ne$30. Uchinyepera vanhu, ikonomi ichanaka, Mwari achazouya, Mwari achafutsake. Makapusa stereki. Dhanda hedera mupuricha wenyu yeye ari kukunyepera iyeye. Riri kunatsoona zveshuwa kuti zigi riri kudonha. The shops are closing. Basic commodities you can't find them. Our country right now is fasting, is fighting first industrialization. Industrialization, no nothing. Other countries are on fourth revolutionary industrialization. They are building massive buildings out there. Isusu tiri kumhanya toda kumutsa zvitima zvedu zvatoda kumutsa in 2024. Ndo paunoita mufundisi anonzi aiwa uyu haana kana rake business raanoziva, ari busy kukushimandira Mwari achazodai ndikatabazata ari kutadza kuafoda. Onzi aiwa unganidzai mari ngatinamatei tiunganidzei mari tichazokomborerwa. Uchikomborerwa nemunhu kugotobhilivha kuti ukabvisa mari yekunotengera mupuricha iyeye motokari yatadza kutenga iye naMwari, iye ndiye ari padhuze naiye Jehovha wehondo. Isu tiri kureka. Iye ari padhuze naJehovha wehondo haana mari yekutenga mota ega nemari yake. Zviri kunzi unganidzai imi mozoya motipa. Ukaunganidza ukamutengera mota uchatenga wewewe. Inda makapusa dzinoshanda. Dzinoshanda. Munhu wemusikana haugoni wabata pano wafunga ka business kako, wabata pano wafunga ka business kako. Munhu wechikadzi so wotoroka ka passport kako, utswera uchimhanya unohodha kumesi wodzoka udaiso uchinohodha uchinodi uchitsvaga. Unenge wakati tesha wakamirira kufonerwa neboyfriend. Svika 3 o'clock usina kugeza. Chingombere ukangoona wakuibata apwa ibvo zoti yakunhuwa. Ukangonzwa wakuibata uchinhuhidza kudai ibvo watoziva kuti uri kunhuwa. The moment you ask kuti something wrong with you, wakutoziva kuti utori wrong ipapo. But anyway, ngatimbodzokera kunewe vane simba vatekapa. Ona Reserve Bank has failed to give confidence to the people of Zimbabwe. Reserve Bank yatadza kugadzira mari inoshanda. They are trying to make people believe that zig it will work. There are a lot of trial and errors. But why are we trying? We try this, doesn't work. We try that, it doesn't work. Try this, it doesn't work. We try that, it doesn't work. We try this, it doesn't work. We try that, it doesn't work. Kids are dying there. Kids are dying there. Young people have no jobs. They have no jobs. Izvezvi pane kari kuuya pana kanye Madrid yazofa Madrid. Unokuziva kuMadrid iwe. Iwewe manje ugotouya uzoudza isuwa Madrid yazodai. Apa akasikuona pa DSTV. Kari kuona patumachano anzi years ago. Wakamboriona bhora rinoonekwa pawebsite iwe. Hanzi Madrid yazodai. Uri kuona pawebsite bhora pakakaute au kateo kako ndo paunouya pano kuzotiudza nezveMadrid isusu. Yakazodai unokuziva kuMadrid iwewe kwaunotaura iwewe unouya pano palive kuzotiudza nezveMadrid unokuziva iwe. Indaya dzekuti takazadzwa nemarombe izvezvi there is nothing that he was looking forward to kunze kwebhora richatambwa mausiku. Hapana, bhora ratanga na9 o'clock. There's nothing that he did. He was looking forward kuona bhora iro. Wakasheta izvezviso pa wifi yevanhu.
ndopa wakasheta izvozvo pawifi yevanhu. Uri kuona bhora pawebsite. Wouya pano isu kuzotiudza nezvemadhiridhi manje isusu. Ndati tsvaga mari utore passport. Tsvaga mari utore passport, zvimwe zvinhu zvaunofunga kuti zviri difficult hazvisi. Zvinhu zvaunofungidzira kuti luxury hazvisi. Inzwai nini? It's not even luxury. Kugeza neprotex haisi luxury, my brother, my sister. Ukaona kuchitenga life boy kana dito tofamba uchidzaona kuti hana sinatenga chisipo ichi ndichine health. Baba vangu wakamboinzwa manhwera inoita. Iko kunotumhanya kunotenga dito kuti zvitese. Uri kutofunga kuti une majames. Handiti? Ukaona kuti gara nyika yekuti kana majames akada kuuya anouya pauri. Nhamo ikada kuuya inouya pauri. Zvokuti unotoda dito kutogeza nayo nemanhwera inoita iwayo. Unototayira ngatigeze nayo. Indaa yekuti uri kutozviziva kuti anyway anyhow pane kugona kubuda majames pano pandiri pana. Listen to me. They have failed. I'm going to tell you this. Even if the president of Zimbabwe, President Emerson Mnangagwa, himself, the president, our president, he knows that the guys that they are there in finance are failing. He has been calling them every day, asking them these questions. Why? What's going on? They are failing. They have failed. They have promised him lies. They can't handle these positions. They can't handle it. They made that man walk. They have been given positions. If I tell you these things, you think, Kablaza, Mshayavanu, Mutuli Ngube, the rest of them, those people, they know that they have failed. State procurement is meant to build young businesses. State procurement is meant to build young businesses. Small, these SMEs. All of these SMEs, they are meant to be built by state procurement. You cannot go around giving tenders of 50 million to one individual. That one individual has to go outside of the country, look for money to buy paper. To buy paper, ballot papers. We have to pay $40 million US outside of the country to import paper. To import paper. Why are Chinese getting government contracts? Why? Dual citizens, they can do whatever they want in our country. Do you know that we have small miners who are Chinese? Small scale miners who are Chinese. How are you a small scale miner and you are Chinese? What are you doing as a small scale miner and you are not from Zimbabwe? We are not collecting tariffs from these people that are opening businesses in our country so that we can support the industries in our own country. We can support the paper industry. We can support the plastic industry. We can make all of these things back home. But what do? We take money, we give it to an individual, he goes, he splashes it on cars. Give that individual, he splashes that money on cars. Right now, we'll be voting very soon, in 2028. That same idiot is going to win that same tender. When he wins that same tender, he's going to go to South Africa and buy paper
He didn't even buy the machines as we speak. Ask where office here Intratech. Can you get a tax shop? Go there and count people. If you get to 10 people that works for Intratech, come to me. Receptionist, that's it. They are not meant to build this country, these people. They want to brag to you. Come around, brag to you. Idiots get a chance to make money. They go around bragging to young people. Buy a driver, motor driver again, buy this car, I just want to do this, I just want to do this. Every day men are fighting each other. They enjoy the downfall of another man in Zimbabwe. Namo inokupesanisa iso tuma unit kwese toma munato apasina. Namo. One individual gets a contract. Busy fighting other men. It's about bragging. It's competition. Every left, right, and center. There's no unity. It's competition after competition. Competition after competition. You're competing with who? With who? Every day there's an idiot who's going to come to us and tell us, I know someone who Mnangagwa. I know someone who Mnangagwa. I know someone who Mnangagwa. Every day. Titone marombe chao kutiudza mumagurupu emaWhatsApp kuti inini ndinokwanisa kudai ndinozivana nanhingi wekwaMnangagwa. Titone maminister arikutofamba achiudza vanhu kuti I can contact someone izvezvi right now I can contact someone. A whole MP. Every day their target is to go kunomira kukwekwe kuti vafadze president eMarcel Mnangagwa. And yet the constituents that we give you, people are struggling in there. They are dying people there. Looking for basic needs. They are dying there. We have young people that are quiet. They don't want to talk about this. These things that I'm talking about right now, they will never be posted on themselves. You'll never find it. They are waiting. If you want to start a business, my brother, my sister, look for a job. When you find that job, look for a passport. Go and take a passport right now and leave. This is very, very simple advice. I'm telling it to you now. Find a way to get out. You come back. Money in Zimbabwe is for the same people. No one is coming. Kuna mbinga, kuna minister, kuna MP who is coming to rescue you. Don't put your trust in politicians. Don't put your trust in politicians. Don't put your trust in these pastors and these prophets and what they are lying to you. Unomudiko iye mprofita asingafode yake motokari. Mprofita asina kana business vamwe maprofita unochera mainuko achidai achigugula achidi achitsvaga mari. They are lying to you. This country, the economy is going down. Things are not getting better anytime soon. The money in Zimbabwe is for the same people. Even if you get money outside in diaspora and you decide to go with that money in Zimbabwe, they will even steal from your money from you. When they steal from you, they will even get you arrested because they have power. They rule that country. It's theirs. It's theirs. It's my brother. If you are broke, chako chaunacho mu Zimbabwe ID. The only thing that you can hold on to is your ID. I'm giving you another one. Go and take this one. Go and take a passport.
tanga kutoenda paUdemy, enda paW3 schools, learn a skill, go there and learn a skill. Mwari wacho wauri kunyeberwa namufundisi ye asinawo kana skill mufundisi ye. Asvika Mwari wacho anotosvikawo achitotsvagawo skill mauri. Anototsvagawo skill mauri. Mwari wacho iye wari kutaurwa naBharanzi achinzi Jehovha wehondo akazenge aiwa kani muranda gasi akati ayabo zviendeketeke vachiendeketa kudaro Jehovha wacho akanzi adzika pa. He is going to look for a skill. Even the Bible says it. Skilled men who serve in front of kings. Zvirimo muBhayibheri. Mafundisi enyu akuverengere izvi ndaiwo havana skill. Ndosaka uchiti everyday munomupa mari everyday. Panozoda kubhadharwa rent yechechi anoti dzokai futi mupe mari. There is no investments. Do you know that the richest, the wealthiest non-governmental organization on earth, do you know what is it? It borrows money. It borrows people money. It's in it's in real estate. They invest money. Do you know what is it? Write it if you know. The wealthiest organization on earth. It even gives money. It borrows money to World Bank. It borrows money to UN. It's the Roman Catholic. It's the Roman Catholic. They invest. They are in real estate. People own a church in Roma. They own it. They have trucks. They have what? You can't even start a business in Uber. You can't. You give those small little brothers that they are shimanda. Inda uchidzindetetsa ndete kuti unodzindetetsa ndimi for 1 hour unzwi kana hapana paunombonzwawo Mwari wacho achingokukwenya uchidzindetetsa for 1 hour. Ndimi dzingatasuka ndakadhanda ndikagara ndikasumuka ndikagara ndikarara nadzo. You can't even start a business. Muchechi menyu. You raise money for everything from people. There's no business mind. Munamfundisa asingagone kutanga business. 2024 munemfundisa ndakureizirwa mari yekutenga mota. 2024. Inda uchibeliever iyo utofunga kuti Mwari wake iye achasunungura iwewe. The same Mwari atadza kumusunungura iye namwese akamurova iye. There's no business. They can't do it. They can't do it. I'm telling you, Roman Catholic is big in real estate. They have houses, they have complexes, they have what? I know. My mom didn't know gara. Vai to gara, papa vai gara. Ndepe Roma. Beautiful apartments. Ndepe Roma. To bhadhara mari ku Roma. But ndopa mune mchuya pane kachechi seka kanoti chikanonzi chiwenga kaike basa ndetsika kutuka mavhijini akazoti dandahead. The only thing that they have is that Bible, the same Bible that you have. That's all they have. They have no skill, they have no brain, and yet they are preaching to you. You even sit there and listen to such an idiot. You sit there, you listen to that person. You sit there, you listen. You think you are going to gain something from an individual like that. But anyway, we have covered a lot of things right now. In Nigeria, my life, I'm in a different city. My wife is in a different city, so
I'm tired yekutenga maningi takeaway saka nhasi ndambozvibikira hangu chikafu nimbo ndidye ndirare because ndiri kubasa tsvaga mari same money unofunga kuti it grow on trees. But anyway, yangu kuti ndibike ndikapedza kubika notamba FIFA for 1 hour for 30 minutes nanenora. Angana kubasa. Andidika. But it ya continue mangwana because things are bad. Things are bad. Things are bad. We are going to a stage where things are not going to be found in stores. Right now, we are going to get there. Things are going to be missing from the stores. Mashoko angu anokwanisa kungokudza. Tora passport. Ndati tora passport. Tora passport ukwire bhazi, ukwire chi uyende. Kana hama dziri kunze kwenyika titanga kutodzisekerera izvezvi. Ndati tora passport. Unosvika kupi uchingoshandira weekend. Ka $30 kaunenge unako ndoka uchaswera uchikwevesa shisha musi weFriday. Ndati tora passport. Yeah. Urufunga ndati tora passport. Inzwa inini. Iwe ndati tora passport. Izvezvi tora passport. Uyende. Ma1. Pamuri kufamba muchimba denti. You are even idiots. Zvinhu zvinokusekesai zvacho muchingoita come up nezvima phrases zvechidhoti zvechirombe ndozvega. Tora passport. Tine zigi riri kudonha rimwe murume mukuru ari kuti denti chikusekesa checho unochishaya denti zvese zvimawedzi zvechirombe zvetsvina zvinongobva kunyika iko kune vari kutambura vacho iko ndo vanoda entertainment. Unoda kuentertainwa chii wewe? Une matest buds asingazivi magrapes. Une matest buds asingazivi zvavo strawberry chairo unofamba uchidza vanhu kuti rinoshata. Matest buds ako haana kunge ajairana nazvo. Uri kufamba uchidza denti. How many times have we gotten? How many times have you been told? Pray for Zimbabwe, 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 pray for Zimbabwe. We have passed. Do you know good time? Do you know good taku overtake time ya Moses? Ya akatora kuendesa. Time ya akatora uri murenje. Taku take overtake. 40 years dzakaitwa nevanhu veIsrael. Isusu takutodzi overtake. Ndopa unofunga kuti mufundisi wako haasi kukuudza izvi kuti ma1. Inzwa ini ndati ma1. Ma1. Tora passport. Utori nemaskills ari kubhadharirwa mari kunze uku. Tora passport. Usaswera uchinyeberwa uchizi aiwa vanhu vakazengewa vazonzi. Enda unodzoswa uriko. Unodzoswa uriko baba. Tatopfuura iwe tato overtake.
namwese yakaonekwa nevane Israeli murenje tatoi overtake zvichinzi vakazofamba 40 years izvi takutodzipfuura 40 years iyo chingobhivha kuti kuna politician achauya zosunungura nyika hakuna. The same nyika yauri kufungidzira kune vanhu vari kunogara same parliament imomo muna Shabangu as a senator musempa mamwe mazita acho tikakuudzai munotoseka. Mune marombe ari muparliament imomo anofamba achinyepera vanhu so wopinda muparliament chavanobuda necho mapikicha industrialization nothing, revolutionary decisions nothing. Those idiots are sitting in parliament and you are putting your trust in politicians. You are putting your trust in politicians. That tora passport. Udza pedyo newe kuti shamwari tora passport. Inzwa inini. This state will even pay criminals. This state will lose money on paying for criminals. But they will never ever put money on sustaining small scale businesses. Guys, ndatitora passport. Inzwa inini. Kutokubatsira uku. Ndatitora passport. Unozodzoka. Izvezvi kwangutenga mafunga. Kuzanu PF ikoko. It's all about them. Same people over and over again. Same people. They will eat that money. It's a small group of people. Kana usina mafoni namba ava menako. Do you know what you need to do? Kana usina mafoni namba. Tora passport. Ma advisor ya chungudza manyama aya. Handisi kukuti kanda offering nini for this. Mahara. Tora passport. Zvekuti uchazoiteiwa nayo shamwari ndainzwa inini imboitora yogara hapo kaibata so. Oenda pamafoni namba ako uchiita so pamainstagram uchiseka majokes avo ndo vari kunzo unonowana pekusvikira. Vakaposta uchinoti wow uchiposta tumoto uchikomenta vakaposta vakamira kunjanji kutreni kuLondon ingoenda pamacomments papo unoti wow wow uchiposta tumoto uchiposta tumadress turi kujamba kuti amakachena varumbi do whatever you can kuti uzowana kokusvikira. Inzwa inini. Amudi chokwadi amudi modano no yapabirwa kunyebera bvunza so bvunza iyo chako ichiti unenge wakatargeta musoro wako kuchiziya kuti ndanayo passport ndakufana kubaya chisimbisa so dress ramakapfeka mahwani aiwa muri kushanda wedu uchivasimbisa mumacomment section ukasangana navo kufacebook kana vachituka kufacebook unorwa so hondo kuti musati vatuke unobhenga stereki wewe pinda mucomment section imomo defender wekwako ari kunze kwenyika ndaye kuti you need that person right now kwete mangwana kwete ndati izvezvi itoenda so tanga kunoscrolla uchinotsvaga nevane masinema akafanana neako dzisiri hama dzaunoziva ingonoenda ipapo uchinoti wow chichi amakaoma ende muri kushanda ita izvozvo zvandiri kutokudza izvezvi
ukaona anenge achikuignowa kondinya unotsvaga vamwe ukaona vasiri kuda kuteerera nyaya yako kondinya unotsvaga vamwe uchidaro kusvika wawana anenge achingokupindura akapindura nhasi akapindura mangwana akapindura chero ndati tora passport wanzwa tora uende pinda madm imomo unoziva nyangwe uchinatsozoti inokandwa kuseruko ingoenda ikokoko chinongonoyoti uchinyebonyebo uriko ikoko nongo chingonoita uriko ikoko ungowanirwawo visa uende kana uri mukomana unonatsotsvaga chako chaunatsoziva nyangwe chikanzi chijojo tengi chakafuta kudai nyenga danana nacho belavhu imwe yakaoma ndokudai ndofanewe iwe atageti yako ndeyekubuda chete aya matips manyama atakokudza you pay for these advices to certain individuals chibate nyangwe chakashata sei uchichibhilivhisa uchichipa rudo nyangwe chakafuta kudai chako chete you are purity, you are so amazing. You know what, I must see you sometime. Ukaroka you know what, no matter what, you chako chete utageti yako kuiziva. You need to live. Ozoti gringo imboko atume ma-advice. Chama ina ndikupe advice iri kure ne reality. I give you advice iri padhuze ne reality so. Aiye. Utarisa raisi rangu rinokona kunge raibva. Usaranga rakuto. Pangosara kuti ndifuraye kachicken akandise katomato paste kwakutodya kwakutorara zvekutsvaga luxury hapana ini chaiye handisi kutsvaga luxury iwe manje ndounozoida luxury enzwa inini tinoita stress sokutongochafa if people just that if you knew people that are close to me 2 days ago on Monday I could not even breathe basa stress, emotionally destroyed. So, if I lose this contract, I go there, I sit, I pray, please God, I don't want to lose this one. I don't want to lose this. And why me? Unenge uchichinnamatira nyange chikanzi chakashata sei uchichibata sezai uchichinnamatira baby, you know what, ukagaragara wofona woregedza toxic message ukagaragara wofona tsvaga nyange ukadza wabata mbuya vako vane 42 years ingodanana kusvika waenda unotumirwa kusvika waenda visa rinokuda kusvika waenda ukunzwa chiko wagara utori pambi unoluzeiko ukangotsvaga ukudanana naye pafoni chete anongoti uya wagara utori pambi uZimbabwe ikoko ungoramba uchingopambira iwo $200 uchingopambira iwo mese mungori nemaromodho mamwe chete ane mabhotiki ivo vakapamba vakavhura mabhotika ivo asingatengwe hembe yo everyday vakungopamba kuti vakwanise kubhadhara renti ko uri kupambireiko hakunovhura shopu chimendeni akahwani imba kuitira kuti ukapamba ukoya rendi wotora mari iyoyo unobhadhara musha kwaunogara chisaka shopu yacho pamba paunogara ko akunovhurire manje bhotiki wona wakupamba zvakanyanya kuti ukwanise kusustaina bhotiki yaunonatozouta uchinyeberwa muchipanana tuma-awards kuZimbabwe business what's uri kunatoza wakapamba hamushopu mamuna chinotengwawo hapana uyo unatozota iwe ini ndopamba ini saka iwe chakunetsa kuti ungonobhadhara renti ogara pamba wakupamba kairi wakunovhura mashopu kuti unodai unovhura mabhotiki wavhura pano unatozota hapana chinotengwa unoda unyeberani ko kungoitawo truthful to yourself ungoziva kuti iwe unotaura chokwadi kwauri chauri kupambira chiko ipapapa pamba kahwani
Upambawo zvishoma kuti usustain rendi yepamba paunogara. Izvozvo wakupamba katanhatu kuitira kuti ukwanise kubhadhara rendi yekushopu. Iyo shopu inongoda kubhadharwa nekupamba chete. Uri kuivhurirei shopu yacho? Uri kupambirei? Saka shopu unoidii? Alright, ichivhurira kapamba paunogara kuitira kuti unongobhadhara rendi ka1. Zvino wopambira kani, wopambira dhiringi, wopambira dhirezi, wopambira bhutsu, wopambira foni. Izvo zvimese muri kupambira foni, wopambira iPad, wopambira school fees yemwana. Izvese ndezvekungopambira. Iwo unatsoziva kuti uri pambi. But kokupambawo mbichana, kungopambawo mbichana zvako. Ungopambawo mbichana, ungotsvaga ukako ku-UK kanongonyeberawo kamurume kemunhu. Kakadhanda hedhi, kasiri kugudzikana nemarriage yako naku-UK yo. Vakabve ku-UK vanonetsa ka. Anenge asvika ikoko anenge akubata mari kupfuura. Saka tinonetsa twakadzi tacho. Iwo chako iwoka wagara uri kutofamba kwaHarare. Unongofambawo pafoni ipapo nako uchikabhilivhisa kablazi kayo uchikabhilivhisa kachatumira mapauzi. Wotora passport. Handisi munozoti kagiringo atipe maadvice. Inokupa ino haisi chechi kai. Ini ndini ndinonamata, ndini ndinoenda kuchechi, ndoziva zvandodzidziswa ikoko. Inzwa inini. Ingopambawo mbichana. Hauchapamba shuwa ungaita munhu anopambira madomasi. Wopambira waini, wopambira bhutsu, wopambira motokari, wopambira rendi yekumba, wopambira rendi yekushopu, wopambira school fees yemwana. Kana iwe upambiri wacho hausikona kuti wanyanya. Uri kuvhurirei manje mashopu manje. Unonazo kuti vanhu havatengi mbatya idzi. Saka ukuzvinetserei. Wagara kuti unatsooneka kuti you are failed. You have started a prostitution career that has failed. You have now 4 kids, 3 kids, 5 kids. That's a failed prostitution career. Kana wafunga kupamba haucha andi maona manje. But then bye mozoti kablaza. It's not wine man mabalance me. Cranberry cranberry wine ndinayo yandenge iri mu BNB mandapinda muno nemari, but I don't drink wine. Saka cranberry andiri kuti wine kana makapusa But anyway, bye guys. Live answers in 1 minute remaining. Let me go cook. Andizika tosangana muzvimana imomo. Mdara mbidzo mundu wazokufonera mangwana mdara timbokurukura timboona kuti pane patingaende here patingangonoipiwa shoma iyo. But anyway ndibonifonerai mdara.